Ende ukarota mudhara wepanext door, it doesn't necessarily mean kuti mudhara iyeye ndiye akuvinga ari spiritual. Vamwe munodorega kutaura nemaneighbors, ndamurota achida kurara neni. Pamwe wamuona mazuva zvinoita maadverts, maadverts aya munoona painternet waya, munofunga kuti haana basa, but pane zvaanokuitai maadverts waya. Advert yaunenge waona paWorld Cup ipo paya ine kainfluence kainodoita mumind mako. Thus mukastada, indai munotora mabhuku mustade what advertising does. That's why muchiona advert kazhinji kacho, maadverts avanoita zvino vanongoisa mukadzi akashama akadai pamota, hazvipindirani. But what mukadzi uyo is doing is ari kuda kuti imimi musingade mota asi muchida vakadzi mutarise muchiti muri kutarisa mukadzi, but ziso harina nzira. Ukatarisa uchida kutarisa mukadzi, unoona nezviri kubackground with or without knowing. Iye yaita chireva yeconcentration, whether inenge isipo, but zvikapindawo muzvarejestwa. Plus zvimwe zvinhu zvamunoona kana ndezvekuti kuti uone chinhu ichi kuti chii ndecheuyu, you have to see first, woona shape again, wodecida kuti chii chawavona. Wapedza kudecida chii chawaona, woita inonzi perception. Perception ichakuudza ndecheround, haisi ice cream, harisi banana, hachisi glass, harisi chii, ivaseline. Saka ukaona chunhu, pane processing inoitika so very quickly kusvika wati, a ah, iyi nail cutter, iyi juice chai chai. Ndikaibata kwakadai, haungoti a ah, juice. No, unotanga waona glass, oti, ah, pajuice yegreen, oh, ijuice, ah, idoro chi ijuice, handiti zvandakapfeka chaizvaizvo. Unotanga waona zibhodhi, wozoona zvovuya mupfungwa kuti, ah, iheti ichichi, ah, ndichifidzo. Hazviitiki just like ka. Zvino zvinoitika ndezvoti imi pamunovata, musoro hauregi kufunga. Musoro unofunga continuously. Imi munofunga kuti pamunorara hope dzinobva, musoro uyu unobva warara vofuti odi. No, pfungwa dzoramba dzichifamba padzagumira dzichienda. Iwe wamboti, ah, ndambofunga kuti ndofunga kumusha, i ndafunga kumusha. 2 weeks hadziperi usina kumborota ipapo. Pamwe usiku hwacho unenge wadorota, but hope dzakawandisa manje. Hope dzinouya nemafez mafez. Unorota zvekuti uchirota zvekuti uchirota zvekuti mamwe mazuva munodomuka muchifunga kuti hamuna kurota ka, memarota. Iya imwe yamunoziva kuti deja vu, ah, deja vu, ndakambouya kunoku mani, nzvimbo iyi ndakamboiuya iyi. Unochikuti mupfungwa dzako uchifunga kuti, ah, pandakambouya kunoku, wongozoti, ah, rega ndingozvisiya. Zvimwe zvacho munenge makazviita kuhope. Inoza vision iyo inenge yakauya kuhope, but pfungwa hadzichazivi manje kuti wakazvirarama here. Pane pamba unombosvika soti, ah, but I remember being in this situation before when, because kana wakarara pfungwa dzako dzinoenda masituation akasiyana siyana. Saka inini hangu ndoda kudza kuti vakomana vanoda kunodhilivheriwa, dhilivheriwai, but nyaya yekuti spiritual husband ka, kubvisa maspiritual husband, bvisa zviri mupfungwa dzako idzi. Hazviiti kashoma kuti usina pfungwa dzedoro ugorota uchimwa doro, kana kuti unogona zviita, but it's either unenge une kafear kamwe kawagara wakadzvara mumuviri mako kuti, ah, asi pano munhu angangondimwisa doro ndisingade, kogara karimo musoro. Chandoda kudza ndechekuti memory yakapenga. Musoro, munoziva kuti musoro uyu une memory yakadarika computer, the biggest computer you can make in the world. Hakuna computer inokunda musoro womunhu. Unoti, ha, Fidzo, munhu haana memory, anokangamwa zvakaitika nezuro. Haana kukangamwa. Musoro wemunhu wakafanana nelibrary. Musoro wemunhu wakafanana nelibrary. Unoziva mulibrary ndogona kuisa bhuku remaths mulibrary, ndoritora ndonorisa kudepartment reEnglish, kusvika umwe munhu aribata by akati, ah, bhuku riri kutsvakei apa? Rinenge ririmo mulibrary, rinenge riri mulibrary, asi riri panzvimbo isiriyo. Memory yemunhu iri very dangerous. Mwari havakundwe nemunhu. Mwari vakagadzira computer ine memory inokunda zve magigabytes ese amungafunga ka. Kana uda kuona kuti handisi kunyeba, tora gogo vako wovaradza picture. Gogo vako vari kuma90, wovaradza picture vakatorwa vari kuprimary school, uone vachikudza kuti George uyu, Tino uyu. Loveness, kana iyewe so tikauya nepicture right now, ndikauya nepicture yemunhu wakadzidza naye grade 1, wauri kufunga kuti hauchamuzivi right now. Kana ndikakuti, alright, ndimbofunga munhu wakadzidza naye primary, ukatsinza kwakadai, unovashayiwa. But ndikauya nepicture, ndikati, unoti, "Ah, Jose, Tino, Leoni." Saka zvirimo musoro, but hazvinongoda chinhu chinongozvi ndokuedha Patricia. Zvinongoda chinhu chinongozvi kandiedhe Patricia. Uh, option yacho haisi kubudai. Patricia add iri kuramba kundipa option yachona. Saka nyaya yekunzi hanzi ye spiritual husband, hai, inini vakomanaka, spiritual husband, ha, ukarota zongororo, vanoti e uchafambi no. Wadii kuti munhu arota zongororo, modii kumuti, "Ah, saka uchaita mota dzakawanda nekuti zongororo nemakumbo akawanda ekufambisa." Vanhu vanoda kungofunga, ehe, trigger wagona takuna gondo, zvimwe zvazvo zvino matrigger. In other words, ndiri kutaura kuti yes, mind yedu hairesti, mind haivati, mind haimborari. Haizvo, ndoramba rikanditi Patricia add. Mind haivati. Saka imimi pamunonovata, munofunga kuti mind yavata. Mind inokontinya paunovatira ipapo. Kana waverenge uyu good night story, story book, mind yako unofunga kuti yavata. Haina, iri kufamba. Mind iri kukontinya, iri kukontinya, iri kukontinya, ichikontinya, ichikontinya, ichikontinya. Even vanhu vari pacoma vaya vaya, imunofunga kuti vakafa, vanenge vachidofunga zvimwe zvinhu, anenge vachida kunzwai zvamunotaura. That's why you need to be very careful muchivhizitira vanhu venyu vari pacoma. Munouraya vanhu ndimwe. Mozo i hapachina upenyu apa, ari kukunzwai, mufunga kuti ari pacoma, haasi kunzwa. Mind yake inenge ichida kunzwa zvese zvezviitika, anenge achinzwa, haana chete power yekutaura kuti. That's why it's very very important kuva positive. Vamwe vanhu muri kuvauraya ndimwe ipapapa. Patricia, try again. Ndazama kukuaccepta, yanga yambobvuma. Ndiri kukuedha. Saka vanhu vanoita neuroscience vanotodero. Yes, Patricia B Douglas, kanjani? Hello.